Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chatinopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira musign language. Nhasi musoro wenyaya yedu uri kuti iwo kana tapiwa mikana naMwari ngatiishandisei. Kana tapiwa mikana naMwari ngatiishandisei. Mfundisi, titungamirire muhurukuro yedu. Tokutendai vateereri mauya pachirongwa. Tiri kudzidza mubhuku raDaniel chapter 4. Toda kuverengerwa pana Daniel 4 vhesi ya 6 na 7. Daniel chitsauko 4 vhesi ndeya 6 na 7. Naizvozvo ndakatema chirevo kuti vachenjeri vose veBhabhironi vauyiswe pamberi pangu, kuti vandizivise kududzirwa kwokurota. Ipapo vakachenjera nen'anga navaKadheya navafemberi vakauya, ndikavaudza kurota kwangu, asi havana kundizivisa kududzirwa kwazvo. Mambo arota hope semunhu aivimba nemasvikiro nen'anga nevavuki. Vakakundikana kudzidudzira even this time dzaive dzataurwa hope dzacho. Hanzi vakakundikana vese nekuwanda kwavo. Ndopfungwa yatinogara tichitaura iya kuti kana zviri zvaMwari hazvigone kuti zvibatsirike zvichiitwa nemasvikiro nen'anga nevavuki. Saka hanzi adaro zvaakazoita akazoyeuka kuti but ndina Daniel kaini anogona nyaya iyi. Saka handizive kuti ndofunga makapatsanangura kuti pane zvimwe zvakatyokera muvanhu zvinotora nguva kubuda. Plus kuna Mwari ka vanhu vanozoenda as the last resort. Okay, kupedzisira. Kupedzisira Zvatozoramba. But it's still okay. Kana munhu atozowanirwa hake nguva yekuti chimboenda kuna Mwari tofanira kuzvitenda. Saka mambo zveshuwa akazoyeuka kuti ndina Daniel. Ndobva amudeedza zvikanzi iwe chamari iwoka. Kutaura chokwadi so rako but ndonyatsoziva kuti ka mweya uri mamuuri unogona kundidudzirira hope idzi. Haana kumboti unogonera, aitomuudza kuti dzidudzire. Zvekuti aiziva kuti ndakambobatsirwa kumashure. Saka mambo akabva atanga kutsanangura hope dzacho. Ndodzandinoda kuti vateereri vanzwe kuti dzakakosherei nyaya dzatiri kudzidza idzi. Kuna Matthew chapter 24 muchiri kuyeuka vateereri, Jesu pachake ndiye akati dzidzai bhuku raDaniel. Saka inzwai hope dzakarotwa kechipiri naNebukadhineza. Takuverengerwa verse 10 kusvika pa 12 yaDaniel chapter 4. Daniel chapter 4 verse 10 kuenda pa 12. Zvandakaona mumusoro mangu ndiri panhoo dzangu ndizvezvi. Ndakatarira ndikaona muti pakati penyika, kureba kwawo kwakanga kuri kukuru, muti ukakura ukasimba, kureba kwawo kukasvika kudenga, uye wakanga uchioneka kusvikira kumigumo yenyika yose. Mashizha awo akanga akanaka, nezvibereko zvawo zvakanga zviri zvizhinji. Zvose zvaiwanapo zvokudya. Mhuka dzesango dzakawana mumvuri pasi pawo, neshiri dzokudenga dzaigara mumatavi awo, uye zvipenyu zvose zvaidyapo. Hope dzakarotwa namambo hanzi vakarota muti waive pakati penyika. Muti uyu uri muhombe. Ndobva vaona muti uchiramba uchikura zvakadaro zvekuti waionekwa kumativi mana enyika. Alright. Hanzi muti ndobva wasimba pastor. Ihope idzi. Right. Hanzi pavakaramba vachicherechedza pamuti apa mashizha acho hanzi Anga akanaka. akanga akanaka uye zvibereko mafruits Right. Hanzi zvaibatsira hanzi shiri dzaiuya dzoita matendere nemhuka dzichiwana zvekudya hanzi zvinhu zvese zvairaramira pamuti Pamuti iwoyo. Uri muhombe unotyisa kudai. Unosvika kunogumira nyika. Ehe, ihope dziri kuonekwa idzi. Chiverengai vhesi 13 na 14 tirambe tichinzwa hope idzi kuti zvaifamba sei. Daniel 4 vhesi 13 na 14. Ndikaona pane zvandakaratidzwa mumusoro mangu ndiri panhoo dzangu. Ndikaona murindi, iye ari mutsvene, achiburuka kudenga, akadanidzira akati, Temai muti, rangurai matavi awo, pururai mashizha awo, paradzirai zvibereko zvawo, mhuka ngadzibve pasi pawo, neshiri pamatavi awo. Right. Muti uyu wakura wa, wa, wa uyu pastor. Hanzi pandakaramba ndichirota ndichiona ndakabva ndaona mumwe mutsvene. Alright. Inenge ngirozi. Ehe, akaona ngirozi. Akaona ngirozi. Right. Hanzi saka yaiita kunge yenge ichiona kukura kwemuti uyu. Handobva yazongodeedzera iri kudenga ngirozi iyi. Right. Ikati muti ngautemwe. Yeah. Anozvona manje. Eh. Hanzi kurumidzai kupurura, kukwanura Eh. mapazi abve. Shiri idzo dzitize dziri mumapazi adzo. Mhuka dziri pasi dzibve. Mhuka dziri pasi dzibve. Yeah. Dzokorerai hope idzi pastor. Chii chiri kuitika? Itai vateereri vabate hope. Vateereri batai zvakarotwa naNebhukadhineza. Yes. Hanzi akarota zimuti rakareba kuenda mudenga umu. Mapazi acho achienda kunogumira nyika. Shiri dzese dzaiuya dzichivaka matendere mumuti uyu, mhuka dzichiuyawo mumumvuri, asi dzichiwana zvekudya nezvese zvinowana zvinoda chikafu zvaidya kubva pamichero yemuti uyu. Ngirozi ndobva yabva kudenga ichibva yapa instruction ikati temai muti uyu mopemhena mapazi awo mupurure mashizha Shiri dzibve nemhuka dzibve. Toda kutenda. Ihope dziri kurotwa. Ndoda kuti murambe muchiverenga hope idzi pastor. Verengai verse 15 na 16 yaDaniel 4 iyoyo. Daniel 4 verse 15 na 16. Asi siyai hunde yemidzi yawo muvhu, wakasungwa nechisungo chedare nendarira pakati pebumhudza resango. Ngaanyoroveswe nedova rekudenga. Aikazve. Verengai mugoti aikazve sei verengai chichakushamisa ipa. Hanzi ngaanyoroveswe iye muti here apiwe mugove wake. Ora itangei itangei pa verse 15. Verse 15. Eh. Asi siyai hunde yemidzi yawo muvhu wakasungwa nechisungo chedare nendarira pakati pebumhudza resango. Ngaanyoroveswe nedova rekudenga, apihwe mugove wake wehuswa pamwe chete nemhuka dzenyika. Mwoyo wake ngaushandurwe urege kuva wemunhu, apihwe mwoyo wemhuka nguva nomwe dzipere aripo. Unoziva kuti iwe Aiwa, eh, alright. ritori right Bhaibheri. Alright. Ndaona pakushamisa ika. Eh. Eh, vateereri vanogona kuva pavaona. Maonero oti muti uyu pawanzi utemwe. Rabva ranzi chisiyai chigutswa. Chirimo musango imomo neuswa. Right. Handiti ka? But chigutswa chiya chiya chabva chanzi ngaanyoroveswe. Chakutorwa semunhu. Hachisi kunzi ngachinyoroveswe ba. Yeah. Mapateerera ka ipapo wateerera. Kuti Bhaibheri paranga richitsanangura chigutswa ranochinja kunge amunhu. Ndobva zvanzi chigutswa ichi ka ngachinyoroveswe nedova. Right. Uye ngachipiwe moyo wemunhu. Chibviswe moyo wemunhu. Alright. Paiswe moyo wemhuka. Wemhuka. Pachigutswa sekunge amunhu akutaura. Right. Makuda kutaura, taurai. Ndobva hanzi futi munhu wacho ndachifura sora. Saka unobva waona kuti even tisati tadudzira vateereri, unobva watoona kuti ndofunga muti uyu koyo. Hausi muti nje. Hausi muti yatinosima iyi. Yeah. Zvine chekuita nevanhu. Because pakutaurwa nyaya yemoyo ka. Pakutaurwa nyaya yekufura uswa. Right. Saka unobva waona kuti muti uyu chirawe. Yeah. Yeah. Yeah, ipapo ndo zvazvandikanukisa. All right, ngandidzokorore. Mambo vakarota muti mukuru. Waitendikira pasi rose uchionekwa wakareba uine mafurutsu nemashizha akanaka, shiri dzichigara mumatendere awo. Mhuka dzaitohwanda pasi pemumvuri wawo. Ndobva paita mutsvene ngirozi yakadeedzera ichibva kudenga ikati, Muti uyu utemei, Pururai mapazi awo, kwanhurai, kwanhurai mashizha. Shiri ngadzibhururuke dzibvepo, nemhuka ngadzitize. Ndobva yabva yapa command ikati, asi chigutswa icho chisiyei. Mochisunga nesimbi. Eh, moisa, mo, moisa rata kana kusunga nesimbi yedare nendarira, brass and iron. Simbi dzatakambodzidza, mosunga. Hanzi chigutswa ichi ngaachinyoroveswa chabva chachinja kuita munhu zvikanzi ngachinyoroveswe nedova mubvise mwoyo wemunhu uri pachigutswa ichi muise mwoyo wemhuka icho chigutswa ichi ngachiende kunofura uswa kwenguva nomwe madzinzwawo pedzi chiverengai munzwe vhesi 17 na18 pana daniel 4 ipapo eh, vhesi 17 na18 kutonga uku kwakauya nechirevo chavarindi Chinhu ichi charebwa neshoko ravatsvene, kuti vapenyu vazive kuti Wokumusoro-soro unobata ushe pakati pevanhu, unohupa waanoda, nokugadza pahuri vaduku pakati pavanhu. Ndiko kurota kwandakavona, ini mambo Nebhukadhinezari. Zvino iwe Bheteshezari, chindizivisa kududzirwa kwazvo. Vakachenjera vose voushe hwangu zvavasingagone kundizivisa kududzirwa kwazvo. Asi iwe unogona, nokuti mweya wavamwari vatsvene uri mukati mako. Eh, saka pari kuita kunge zvinonzi ngirozi iya yatsanangura kuti ngaatore nguva nomwari uku. Inenge yakabva yatsanangura ikati chirevo chatapa ichi chakonzerwa kuti vanhu vazive kuti Mwari anobata ushe pakati pevanhu uye anopa ushe kune waanoda even ari muduku yeah. Yeah. Eh, because panguva iyi Nebhukadhineza aive munhu anga ari munhu muhombe ehe saka iye ari kutonzwisisa kuti ndimwari ari kutaura kuti eh. ndinokugadza inini paushe eh, ari kuzvinzwisisa pandinoda kuti tiverenge futi mufundisi eh. nekukasika nyaya yemuti haingonyorwe kuna Daniel endai kuna Ezekiel 31 ndoda kuti mutiverengere timhanye ipapo vhesi 2 na3 tozoverenga vhesi 5 na9 panotaurwa futi nyaya yemuti wakada kuita seuyu verengai munzwe Ezekiel 31 vhesi 2 Mwanakomana wemunhu, iti kuna Farao mambo weIjipita nokuvanhu vake vazhinji, Iwe wakafanana nani paukuru hwako? Tarira, muAsiria wakanga ari musidhari paRebhanoni, wakanga una mashizha akanaka nomumvuri wakaita sowedondo, wakareba kwazvo, musoro wawo wakanga uri kumakore. Ehe, zvikanzi Mwari aipa message kumaEgyptians namambo vavo. Zvikanzi munoda kumbozviita anaani imi? Alright. Munoziva here kuti vaAsiria vaive muti wemusidhari wakareba okay. waive nemashizha akanaka mm -hmm. kuratidza kuti apa Mwari ari kufananidza rudzi rwevaAsiria nemuti wemusidhari right. Verengai vhesi 5 kusvika pa9 vhesi ya5 kusvika pana 9 yaEzekiel 31 yes Naizvozvo wakakura kupfuura miti yose yokusango, matavi awo akawanda, vutavi hwavo hukareba, nemvura zhinji, nenguva yokumera kwawo. Shiri dzose dzokudenga dzakavaka matendere adzo mumatavi awo, nemhuka dzose dzokusango dzakabereka vana vadzo pasi pamatavi awo. Marudzi makuru ose avanhu akagara mumumvuri wawo. Saizvozvo wakanga wakanaka paukuru hwawo napakureba kwamatavi awo, nokuti mudzi wawo wakanga uri mumvura zhinji. Misidhari mumunda waMwari yakanga isingagone kuudzitira, miti yemusipresi haina kufanana noutavi hwawo, nemipurani yakanga isina kufanana namatavi awo. Kwakanga kusino muti mumunda waMwari wakanga wakafanana nawo pakunaka kwawo. Ndakavuita zvakanaka nokuwanda kwamatavi awo. Naizvozvo miti yose yeEdheni yaiva mumunda waMwari yaiugodora. VaAsiria vari kutsanangurwa pastor vachiita kunge muti. Hanzi mashizha acho kudai kureba, mafurutsu acho. Right. Hanzi miti micyprus nemipaini. Hanzi yaitoti ikaona muti uyu yaiugodora. Yainzwa godo. Yainzwa godo kuti vakomana ava akazokura kudai nemafruits ake kudai. Alright. Hanzi miti yaiugodora. Ari Mwari akonzera kuti muti uyu ukure, Wakaiswa kureva pamvura. rudzi rwevaAsiria. Alright. Chii chakazoitwa kumuti uku? Ndoda kuti muchiverenga vhesi 10 kusvika pa14. Ezekiel 31 vhesi ya10 kuenda pa14. Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha, zvawakakura zvikuru iwe, akaisa musoro wake pakati pamakore, mwoyo wake ukazvikudza nokuda kwekureba kwake. Ndichamuisa muruoko rwoune simba pakati pamarudzi avanhu. Iye uchamuitira zvawakafanira. Ndakamudzinga nokuda kwezvakaipa zvake. Vatorwa, ivo vanotyisa pakati pamarudzi, vakamutema vakamurega. Matavi ake akawira pamusoro pamakomo nomumipata yose. Utavi hwake hwakavhunikira pahova dzose dzenyika. Vanhu vose venyika vabva pamumvuri wake vakamusiya. Shiri dzose dzokudenga dzichagara padanda rake rakawa, mhuka dzose dzesango dzichava pamatavi ake, kuti miti yose iri pamvura irege kuzvikudza nokureba kwayo. Saka hanzi muti uyu wakura iwo wai mimwe miti yaitoita jealous. Hanzi nengari yekuti muti uyu wakaita pride. Alright. Kureva nation yemaAssyrians. Hanzi naMwari ndakazoutema. Iri lesson yekuti mimwe miti yese igodzidza. Kuti vamwe vanhu vese vagodzidza. Saka muri kuona here panapa mufundisi kuti muti uyu washandiswa serudzi rwevaAssyria. Yes. Kukura kwawo nemichero yese shiri dzichimharapo riri simba riri kupiwa rudzi naMwari kuti umambo hwacho hukurumbire, That's right. husimbe. Kutema kuri kuratidza kubviswa kweumambo. Reason iri yekuti paita pride kuzvikudza. Paita kuzvikudza. Kuzvikudza. Alright. Saka patiri kudzoka kumuti waDaniel une chigutswa chiya chaakuita unge munhu. Ndofunga vateereri zvinobva zvakujekerai kuti zviri kuita kunge zvinonzi mundima mbiri idzi muti uri kumiririra munhu kana kuti munhu nerudzi rwaari kutungamira. Pakajeka kaka. Kakuriro kawo, kubudirira kwake. Kubudirira kwake. Kutemwa kunenge kuri kuratidza kubviswa naMwari. Ende chakonzera kutemwa chii mufundisi? Kuzvida nekusakudza Mwari. Nekusakudza Mwari. Iko zvino tichambonzwa kambo touya toenderera mberi nechidzidzo. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo apo nguva yepasi yaperawo. Kuti wakanaka wese vanounganidzwapo mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa. Anodaidzwa kudenga ndiripo. Pamusiwo wanomuka wakafa kuna Kristu wanoona mbiri huru yakewo. Apo wasarudzwi wanosangana kumushako mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa. Anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera, ngatishumai rerudo rwaMwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa. Anodaidzwa kudenga ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa. Anodaidzwa kudenga ndiripo. Tinomuchingamidzai vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Kana tapiwa mikana naMwari, ngatiishandisei. Tanga tichiona muchikamu chapfuura hope dzakarotwa namambo dzemuti wakakura waive nemichero nemashizha yakanaka shiri dzichigarapo nemhuka. Pakazoita ngirozi yakadeedzera ikati temai muti mukwanhure mapazi shiri nemhuka dzitize. Tazozviona futi kuti handipo pekutanga mubhaibheri panotsanangura muti wakanaka uchitemwa shiri dzichinzi dzitize. Pataverenga kuna Ezekiel 31 zvaisa pachena kuti muti iwoyo wekuna Ezekiel waimirira rudzi rwevaAsiria asi vakazozvikudza Mwari akavabvisa paumambo. Saka hope idzi dzaudzwa mambo, dzaudzwa Daniel namambo. Toda kunzwa kuti Daniel akachidudzira sei. Tiri pana Daniel 4 vhesi ya 19. Tiverengerei mufundisi. Daniel chapter 4 verse 19. Zvino Dhanieri wakanga ane zita rinonzi Bhetishezari, wakashayiwa shoko chinguva chiduku, pfungwa dzake dzikamuvhundutsa. Mambo akapindura akati, Bheteshezari, kurota uku nokududzirwa kwazvo ngazvirege kukuvhundutsa. Bheteshezari akapindura akati, Ishe wangu, kurota uku ngakuitirwe vanokuvengai, nokududzirwa kwazvo vadzivisi venyu. Hanzi Daniel audzwa hope idzi, hanzi akamboti zii ari pamberi Ashaya mashoko. Ashaya mashoko. Yeah. Kwete kuti haana mhinduro. Eh. Aiedza kufunga kuti ha zvazviri kureva ndozviturira sei kune vakuru hani mazona mm. hanzi akamboti zi kusvika mambo atozona aikazve ko zvatangogarisana takanyarara panapa zvikanzi iwe betishazari ndozita raimudedza nayo eh. zvikanzi sunungukako dzinorevei hope idzi mm. hanzi daniel akabva ti mambo kutaura chokwadi ka hope idzi nedudziro yacho zvaifanira kuitirwa vavengi venyu kureva kuti zvakaipa hazvinakidzi hazvinakidzi handizive kuti ah, zvinonetsa mm. but even kunana nebukadhineza vanhasi mm. kutaura chokwadi pane imwe meseji inozezesa kusvika right. but ndofunga zvinongotsvakwa namwari ndezvekuti tisasvike pakuti mwari atitumire mameseji akaipa mm -hmm. hanzi akazoita zvivindi mm -hmm. ndobva atsanangura verengai vhesi 20 kusvika pa22 tinzwe daniel achidudzira hope idzi daniel chapter 4 vhesi 20 kuenda kuna 22 yes muti wamakaona Iwo wakakura ukasimba. Zimuti riya. Wakasvika kudenga pakureba kwawo. Wakanga uchionekwa kusvikira kumigumo yenyika yose. Wakanga una mashizha akanaka, nezvibereko zvawo zviri zvizhinji. Paiwana zvose zvokudya. Waigara mhuka dzesango pasi pawo, uye paigara shiri dzokudenga mumatavi awo. Ndiyemi mambo. Imi makakura, mukava nesimba, nokuti ukuru hwenyu hwakakura, hunosvikira kudenga, uye ushe hwenyu hunosvikira kumugumo wenyika. Anga asiri munhu wekutamba naye neka. Yeah, kadudziriro kacho. Manzwa kududzira kwacho. Anotonzi muti uya wairamba uchikura uyu. Mm. Uchikurumbira mapazi achidai. Ndimi imi mambo neumambo hwenyu. Hanzi kutaura chokwadi Daniel ari kutotaura apa. Mm. Zvikanzi kutaura chokwadi mambo ka. Eh. Aiwa hamusi wekuseka naye. Ah chokwadi. Eh, anga asiri munhu muduku munhu watiri kutaura naye. Saka ma, eh, maona pana Daniel 4 verse 1 ka. Mm. Ari iye akanyora chapter iyi mm. kunyorera pasi rese. Mm. Iri kunyorwa nemunhu mukuru kana Daniel abvuma mm. kuti mambo muri munhu mukuru. Ndimi muri kumirirwa nemutu. Yeah. But pari kutyisa ka muti eh. wakazotemwa uyu pastor. Yeah, ipapo manje. Eh, verengai verse 23 kusvika pa 24. Daniel 4 verse 23 kuenda pa 24. Yes. Zvino mambo zvaakaona murindi ari mutsvene achiburuka kudenga achiti, temai muti muuparadze, asi musiye hunde yemidzi yawo muvhu, wakasungwa nechisungo chedare nendarira pakati pebumhudza resango. anyoroveswe nedova rokudenga, uye apiwe mugove wake pamwe chete nemhuka dzesango, kusvikira nguva nomwe dzapera aripo. Uku ndiko kududzirwa kwazvo. Imi mambo, ndicho chirevo choWokumusorosoro, chichauya pamusoro pashe wangu mambo. Eish. Mainzwa nyaya iyi? Yeah. Hanzi mambo ka muri muti muhombe uya but handiti muhope here mambo makazoona kuine ngirozi yakadaidzira ichibva kudenga mm -hmm. ikati muti ngautemwa yeah. Zvikanzi kutemwa kwakaita muti uya uchipururwa mashizha mm -hmm. uchibviswa mapazi mm -hmm. Ichi ndochirevo chichauya pamusoro penyu mambo mm. Ari kutiikwa? Ari kuti zvaishurudzirwa nemuti uyu Eh. kutemwa kwawo Eh. nekusiiwa chigutswa chakasungwa nebhandi resimbi Eh. mapazi achibviswa Eh. zvinhu izvi zviri kureva zvichaitika kwamuri imimi mambo Eish. mambo Nebhukadhineza. Eish. Kana muti uyu waibirira vanhu Eh. sekubuda kwazvaita kwatiri kubva nenyaya Eh. kureva kuti ndimo munhu wacho ndiNebhukadhineza. NdiNebhukadhineza. Ehe. Saka Saka kutemwa uku manje ndokwataura kuti tinzwe manje kuti kuri kurevei. But kunyange tisati taziva kuti kuri kurevei. Eh. Ngandimbokumbira vanana Nebhukadhineza vanhasi. Hatizive mararamiro atinoita. Vanhu vane authority unogona kuva uriwo mutungamiri papi pauri. Zvinosiyana zvichienderana nekutorarama sei. Hachisi chinhu chakanaka kuti munhu wambokurumbira kudaro wozotemwa. Yeah. Even tisati tatombozwa kuti kutema kunorevei vateereri. But Tazvingoratidza tazvinzwa kuti hakunakidze. Hakunakidze muti wangu wakura kudaro unoonekwa kwese wozotemwa. Toda kuona chii chinogona kuita kuti muti utemwe. Verengai vhesi 25 pastor. Vhesi ya 25 ya Yes. Daniel 4. Ehe. Muchadzingwa pakati pevanhu, ugaro hwenyu huchava pakati pemhuka dzekusango. Muchadyiswa uswa senzou, muchanyoroveswa nedova rekudenga. Uye nguva nomwe dzichapera muriko, kusvikira maziva kuti Wokumusorosoro unobata ushe pakati pavanhu, achiupa waanoda. Vakomana ka, Daniel aive nezvivindi. Nyaya haitaurike iyi uri pana mambo mukuru kudaro. Zvikanzi chigutswa chiya chiya changa chasungwa chiya nesimbi chikanyoroveswa nedova ndobva chanzi chigare kusango kwachanga chichinzi chinyoroveswe chiriko kusvika nguva nomwe dzapfuura ndobva chanzi chigutswa ichi chibvisirei mwoyo wemunhu muise wemhuka zvikanzi ndimi mambo muchadzingwa kunogara vanhu Munogara kusango kunogara mhuka kwamunenge muchinyoroveswa nedova. Kana muri ikoko muchashandurwa pfungwa dzenyu dzoitwa dzemhuka. Monofura uswa semhuka. Hanzi mogarako 7 times. Reason hanzi ndei? Hanzi kusvika maakuziva kuti Mwari ndiye anobata ushe. Saka kureva kuti Eh. munhu zvisinei nelevel yechikunja yauinayo. Sezvamambotaura pakutanga kwechidzidzo ichi kuti zvakanakawo kuti masabhuku kwamuri nemachinda anotonga muzvimiro zvakasiyana siyana. Ngatiteerei nyaya iyi zvakanaka. Zveshuwa. Ine chidzidzo because ka inotoratidza kuti ka tiine masimba atinoita kwatiri ikoko. Pari kuita kunge zvinonzi Mwari aripo futi. Because uyu muti uyu watemwa hanzi kusvikira maziva kuti Mwari ndiye anobata ushe uye anohupa waanoda. Ende ushe uka vanhu vanogona kufunga kuti ndiwo masabhuku chete. Yeti masimba anogona kuwanikwa chero pachikoro. Kuita headmaster. Kuita headmaster. Kana pakambani. Kuita matron pachipatara. Saka zvese Kuita izvo iwe foromani wemabhazi unenge uchiita kuti iri bhazi ngariende kwakati. Zvese izvozvo izvo zviri kunzi ibvai maziva kuti maposition iwayo Mwari anogona kungotora opa waanoda. Aya, nyaya yako yakasimba shamwari. Obva apa waanoda, saka inonorovesa nehana manje. Inorovesa nehana. Ndoda kuti muchinzwa manje kuti Mwari paari kutaura kudai ane right here yekuda kuramba achiongorora tunhu twedu panyika? Because ka pane pfungwa iriko mufundisi yekuti Mwari ka akatisika zvakanaka, akatiita vatariri, akatipa dominion yenyika. Hatisi kufanira kuramba tichingotungamira nyika here neruzivo rwaakatipa obuda mazviri ogara hake kudenga uko. Caston, iwe ukatanga kaproject chaiko chero ketuhuku tushoma shoma ungasiye ungoti haa kumusha ndavaone zviriko. Ungawana vanopota vachidriver kana kutokwira kombi kuenda unoona kaproject kadiki diki. Mwari ndokuziva kuti planet yese ino izvi. Verengai Deuteronomy 4 verse 39. Wo vanhu vanofambira kaproject kehuku kari kumusha. Huku dzacho dziri 50. Dziri 50. Woti Mwari asiye zvinhu zvihombe zvakadai. Verengai tinzwe. Deuteronomy 4 verse 39. Verse 39. Naizvozvo uzive nhasi, uzvichengete mumwoyo mako, kuti Jehovha ndiye Mwari kudenga kumusoro napanyika pasi, hakuna mumwe. Ibvai maverenga Proverbs, Zvirevo 8 verse 15 kusvika pa 16. Zvirevo 8 kubva pa verse 15 kuenda pa 16. Madzimambo anobata ushe neni, vabati vanotonga vanhu neni, madzishe anofambisa ushe neni, navakuru ivo vatongi vose vapasi. Yatanga kuna Deuteronomy yati Mwari ka ndiJehovha kudenga nepasi. Kuratidza kuti achiri Mwari pane zviri kuitika panyika. Iyo yamaverenga yazvirevo manje iri kubva yati vatongi hanzi vanotonga neni. Vabati vanobata neni. Madzishe evanhu anoita izvozvo neni. Kutiwo kuti tiri kuita in partnership naMwari. Ehe. Kureva kuti ishe kana achitonga nemamwe manzwi Mwari ari kuti uri kutonga on my behalf. Alright. Kana wanzi utungamirire whatever chikamu chekutungamirira chauri kuita. Mwari ari kutoti uri kuita ndiineni. Saka Mwari zvaanotarisira zvandiri kunzwisisa apa Caston ndezvekuti kana uchitonga ka uchitungamira wherever whatever level yauri shingaira kuita Sezvingaitwa naMwari ari iye aripo ega. But chiri kunetsa saka kureva kuti unonge uchifanira kutova munhu anotya Mwari. Ehe, ndo chidimbu chacho. Panofambiswa sei? Because zviri kuitika izvino izvi ndezvekuti vabati, vatongi, masabhuku, madzishe, makansera, maminista kana vayi vanotungamira Panoitwa zvechechi unonzwa kuti takumbopa vekunamata nguva ivo vobva vonogara kudanda uko. Unoziva kuti dambudziko chii pastor? Vanoita kunge zvinonzika nyaya yeutungamiri hainei nekunamata. Unonzwa iye zvino takumbopa vekunamata vamboita ivo vanobva vabvapo. Vabva ipapo. Chii chii kusanzwisisa kana paakuitwa zvechechi ka vaifanira kutoti takumboita zvedu naMwari. Zviri zvavoka ndomanzwisiro andinoita and because kana zvazvechechika Mwari atoti kana muri vatungamiriri muri kutoita zvangu tiri kuita pamwe chete saka kana paakuitwa zvinokudedza Mwari vatungamiriri vakuti iye zvino taakumboita zvedu naMwari. But kazhinji manje kazhinji vatungamiri ana Nebukadhineza vanhasi vanobva ipapo vonogara kudanda uko. Yeah. Ukatosvika uriwo uri kutosvika pafunction iri kuitwa uri muenzika vanotokudirecta kuti endai henyu pindai mukati kuri kuitwa zvechechi vari kuita zvekunamata endai henyu imistake iyoyo Zvopanondinetsa because Mwari anenge aida kuti vanhu ava vaite in partnership naMwari. But zviri kuitwa nana Nebhukadhineza vanhasika ndo zvaiita Nebhukadhineza muti usati watemwa. Ndosaka ari kuzonyora achiti ndekei ndigere mushe. Saka ndati ndikunyorerei mese. Muri kupanzwa kavateereri. Nyaya yatiri kudzidza iyi yakanyorwa namambo mukuru kupfuura level yamuri. In case kune madzimambo ari kutotiteerera. Mambo akanyora ndima iyi mukuru kupfuura tese varipo nhasi. Ari kutoti kaitiro aka kari kunyanya kuitika kekuti panoitwa zvekunamata madzimambo anhasi ana Nebhukadhira anhasi muri kubvapo. Ari kutoti nyaya ine njodzi yakaita kuti nditemwe. Verengai Zvirevo 21 verse 1. Zvirevo 21 verse 1. Yes. Mwoyo wamambo uri muruoko rwaJehovha. Right. Sehova dzemvura unoufambisa sezvaanoda. Ndibatsirei ipapo pastor. Ndibatsirei. Ona mvura kana yamurukova. Iri murukova. Haiite zvainoda. Chero ikapengereka asi inoteera kuri kuenda rwizi. Alright. Saka Mwari ari kuti mambo kana aripo ari muchanza chaJehovha. Chero type yamambo. Hazvinei nesimba rauinaro reutungamiriri, uri muchanza chaJehovha. Kana ungashiringinya shiringinya, uri kushiringinya uri muruoko rwaani? Ko akabva angopfumbatira unopwanyika. Hapana chinosarapo. Alright, saka he's got the whole world and the leaders in his hands. In his hands. Even mafungiro amambo anokondororwa naMwari. Saka zvinoda kuti mambo manje azvininipise kuna Mwari kuti chikondororai pfungwa dzangu, mafungiro angu nemabatiro afambe zvakanaka. Saka pana mambo manje wandoda kuti muverenge aisaziva Mwari muhedheni ainzi Pirato. John 19 verse 10 to 11. Iverengei John 19 verse 10 to 11. John 19. Ehe, endai henyu ipapo John 19 verse ya 10 kusvika pa 11. Inoti kudii? Ipapo Pirato akati kwaari, Hautauri neni here? Hauzivisu kuti ndine simba rokukusunungura nesimba rokukurovera pamuchinjikwa? Jesu akamupindura akati, Haungatongovi nesimba pamusoro pangu kana usina kuripiwa richibva kumusoro. Naizvozvo wakandiisa kwauri. Pirato aishamisika kuti ari kubvunza munhu auiswa padare ari kuramba akanyarara zvikanzi iwe asi uri kufunga kuti ndiri mumwe wemachinda ayo emanga manga ndine simba kare kutoti uraiwe kana kuti usunungurwe. Zvikana Jesu aiwa handiwe unaro wakatoripiwa nababa wangu ari kudenga. Yeah. Saka teererai ana Nebhukadhineza anasi. Simba iri ratiinaro iri takaripiwa naMwari. Ngarishandiswe nenzira inodiwa naMwari. Hazvina basa kuti uri Nebhukadhineza welevel ipi. Shandisai simba iri takaripiwa naMwari. Pane mumwe mambo akambofunga kuti ndiye ane simba. Ndobva aita manyawa akasiya vanhu vachimukuza zvisiri izvo. Akanamata uyu. Mirai verengai Mabasa chapter 12. Mabasa 12. Verse 21 na 22. Verse 21 na 22. Ndi Herod. Alright. Ipapo nezuva rakanga ratarwa, Herodha akafuka nguo dzoumambo, akagara pachigaro chake choushe, akataura kwavari. Ipapo vanhu vakadanidzira vachiti, Inzwi raMwari, harisi romunhu. Pakarepo mutumwa waShe ukamuro, pakarepo mutumwa waShe ukamurova, nokuti wakanga asina kukudza Mwari, akadyiwa nehonye akafa. Zvakaitika musi uyo paine function. Hey. Dai ari nhasi zvinhu zvakada kuita kunge zvimarari. Hey. Paine function. Hey. Hanzi saka paaitaura manje vanhu vaimunzwa manje vakati vakomana munonzwa here vakomana Mwari chaiye. Ende iye ndobva atonzwa kuti vanhu vari kundienzanisa naMwari. Haana kuvatsiura. Haana kuvatsiura kuti handisi Mwari. Kuti handisi Mwari inini. Akaita kapfungwa kaye kekuti ko ndini ndataura here? Vanhu maonero avo ini ndoziva hangu kuti handisi Mwari. Saka Mwari aitarisira kuti Herodha atsiure vanhu. Kuti handisi Mwari. Vanhu vachiti vakomana muri kunzwa here izwi raMwari chairo. Iye haana kuvatsiura. Mwari ndobva ati aka wakuenderera. Kuenzaniswa neni. Pacheya paaive, cheya yeumambo. Pakazoonekwa honye dzakuti taka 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 kufamba. Asina kufa. Akadyiwa nehonye pastor, ndozviri kutaura Bhaibheri. Kwakutozofa zvekudyiwa nehonye. Inzwai vateereri. Nyaya yatiri kudzidza iyi tiri kuinyorerwa namambo mukuru anonzi Nebhukadhineza. Aibata pasi rese. Unogona kuva uri Herodhi wanhasi kana Pirato kana Nebhukadhineza wanhasi. Ngatibatei tichiziva kuti Mwari achiri kutonga panyika. Simba redu harife rakaenzana neraMwari. Ngatitsiurei mafollowers edu. Ngatitsiurei vatinotungamira pamakambani. Vasatienzanise sekunge simba iri tikungoriwana pachedu. Rimwe racho harisi simba. Uchenjeri chaiwo. Zivo chaiyo, power intelligence. Ngazvizikanwe kuti zvese zvinobva kuna Mwari. Ndoda timbonzwa kambo mufundisi. Tiuye toenderera mberi nechidzidzo chedu. Rindanyi miwano yera zvione sozvaonekwa mwenjeye nyubatidzanyi munochingamidza tenzi onanyi anouya Jesu mambo anouya anouya kuzotonga onanyi anouya onanyi chitsidzo chake chekuti musunungurwe nguo chena nezviremba kasika nyikutaura onanyi anouya Jesu mambo anouya anouya kuzotonga onanyi anouya atigadzirira nzvimbo muumambo wake iyo taura nyizvezve mutsatsuri isati yaridzwa onanyi anouya Jesu mambo anouya anouya kuzotonga onanyi anouya Vanyanga dziuyai zvino Kristu anotinunura kasika nichipo nguva Kristu anoda kuuya onanyi anouya Jesu mambo anouya anouya kuzotonga onanyi anouya Anouya. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Ngatishandisei mikana yatinenge tapiwa naMwari. Taona muchikamu chatiri kubva kuti pahutungamiriri zvisinei nelevel yekutungamirira, zvisinei nekuti uri kutungamira chii, Mwari ari kuti hutungamiriri hunoitika in partnership naMwari. Saka Mwari ndiye anokubvumira kuenda pahutungamiriri pachikamu chawapiwa ende anokupa zvinoenderana nezvaakaisa maari nezvaari kuda kuti zviitike mumazuva ekutungamirira paunenge uchitungamirira pangaa pakambani pangaa pachikoro mungaa munharaunda mungaa muvillage wherever kwauri kutungamirira mm. Saka patinenge tichitungamirira ngazvigare zviri mumuragariro medu kuti Mwari vakatarisa. Vatumwa vekudenga vanenge vakatarisa. Mwari anoda kuti umurumbidze, umupe nzvimbo yake pakutungamirira kwako. Afadzwe nemabatiro nekuti kana uchitungamira uri kuita zvinhu zvenyu naMwari. Even kutungamira kwekugovera vanhu chikafu mufundisi kungogova chaiko mm -hmm. ngatiitei in partnership with God but zvakaitwa Herod mufundisi eh. Zvekungokaruka akutodyiwa nehonye mm -hmm. Zviri kuti siyanei nezvakaitwa naNebukadhineza because panzi paya paya temai muti eh. Kuna Daniel 4 eh. Wanzi siyai chigutswa right. Ndopandinoda kunzwa kuti zvinorei because uyu akabva pacheya pakazongozara honye akadyiwa akapera akapera but uko kwanzi chigutswa chisare verengai Daniel 4 iya tinzwe pavhesi 26 na27 kuti zvinorevei. Daniel 4 vhesi ya 26 na27 yes. Uye zvavakaraira kuti hunde yemidzi yomuti isiiwe, ushe hwenyu huchakumutsirwaizve, kana matenda kuti wokudenga ndiye unobata ushe. Naizvozvo imi mambo, tendai zvandinokurairai, muparadzane nezvivi zvenyu, muchiita zvakarurama, uye nezvakaipa zvenyu, muchiitira varombo nyasha, Zvimwe nguva yenyu yerugare ingawedzerwe. Manzwa kutaura uchiita. Hanzi mambo handiti pahope dziya makaona chigutswa chasara ka. Chigutswa chiya ndimi. Mm-hmm. Kusiiwa kwechigutswa kuratidza kuti hamuna kugoborwa. Right. Kugoborwa munokuziva here? Kubva mabvisa nemidzi zvekuraswa zvachese. Aiwa, hanzi masiiwa chigutswa iyi kangori kalesson. All right. But muchadzokera muchadzokera but nyaya inogona kugadzirika mambo. All right. Zvikanzi inogadzirika nei? Zvikanzi chimboitaiwo ka zvakanaka. Okay. Hanzi chimboitaiwo zvakanaka. Mm -hmm. Muitirewo varombo zvakanaka. All right. Nyaya dzinouya dzichida kutongwa kumatare ngadzifambewo zvakanaka. Mm -hmm. Hanzi mukangodaro muchaona nguva yenyu yerugare inowedzerwa. Yeah. Ani mazoona manje. Saka aipiwa mukana yaive opportunity yeah. But anga atoonekwa hunhu hwacho. Mm -hmm. But ari kupiwa advice unzi takumbokupa mumwe mukana. Yeah. Kana muda kuti ten imbotiwedzerei. Chigadzirisai zvakashata. Eh, mosiya zvakashata moita zvakadii? Zvakanaka. Time inowedzera. Yeah. Yeah. Verengai verse 28 na 29. Mm -hmm. Tione kuti yakazowedzerwa here chii chakaitika. Daniel 4 verse 28 na 29. Yes. Izvozvo zvose zvakawira mambo Nebhukadhinezari. Aikazve. Mwedzi ine 12 yakati yapera, eh. Wakanga achifamba paimba youshe paBhabhironi. Eh. Mukuona zvakachiita mamboya eh. Apiwa advice pastor. Mm -hmm. Zvikanzi nyaya iyi kai mm -hmm. ndokuti igadzirike. Mm -hmm. Saka hanzi pakapera gore 12 months. Eh. Pekutanga hanzi akatonyatsozviziva kuti mm, nyaya iri serious. Kwaenda uko. Ndobva azvininipisa kudai. Right. Saka pakanopera mwedzi mitatu achiona muti hauna kutemwa. Chiveve chapera. Chiveve ndobva chapera ndobva eh. kutanga kuti ah, ana Daniel aparidza vanoda kutivhundutsira. Pakapera 6 months ndobva kutoona kuti aiwa ka. Kuinda ini ndichiita kunge munhu wechikadzi ini. Kungovhundutsirwa vhundutsirwa nezvinhu zvisina basa rese. Chii chingandiwire? Chii chingandiwire? Hanzi pakapera gore nyaya yekutemwa kwemuti yakabva yaitika. Ende ndozvinotogona kudaro zviri kuitika kuatereri kuti pavanotonzwa kudai munhu anonyatsoona kuti pada kugadzirisa. Panoda correction, hapanoda But hameno correction. Kakurivara kakuveteredzwa katinoita nasatani isi tichipiwa mikana yekuti NaMwari. Tidzoke kuna Mwari. Then kune vanhu vanoti pastor, kana hope dzaya dzatorotwa kunzi muti unotemwa, hazvina basa kuti aizoita sei Nebukadhineza, unototemwa chete. Mwari kana atongoti uri wekuraswa, uri wekuraswa. Zvenyu imi makazvigona, kana wakatongonzi uri wekuponeswa wechechi, Uri unozvigona. Pamwe takatongonzi tiri vekuraswa. Ndozviri here kuna Mwari? Because apa kapa Mwari zveshuwa ndiye ati muti utemwe. But Daniel ari kuti unogona kusatemwa kana Kana mukatendeuka. mukatendeuka. Saka ipapo ndopanoda kuti muverenge Jeremiah 18 verse 7 kusvika pa10. Jeremiah Tinzwe kuti 18. Mwari akataura kuti ndoda kudai, hazvichinjike here zvichienderana nekuti vanhu vatendeuka? Jeremiah 18 vhesi ya7 kuenda pa10. Nenguva yandichataura pamusoro porudzi rwavanhu napamusoro povushe, kuti ndicharudzura nokuruputsa nokuruparadza, kana rudzi irworwo rwandakataurira zvinhu izvi pamusoro parwo rukazvidzora pazvakaipa zvarwo, ini ndichazvidemba pamusoro pezvakaipa zvandakafunga kuvaitira. Vuye nenguva yandichataura pamusoro porudzi rwavanhu napamusoro povushe, kuti ndicharuvaka nokurusima, kana vakaita zvinhu zvakaipa pamberi pangu, vakasateerera inzwi rangu, ipapo ndichazvidemba pamusoro pezvakanaka zvandakanga ndichiti ndichavaitira. Hanzi kukaita vanhu kana rudzi kana village yanga yanzi naMwari ndoda kuiitira zvakaipa, kureva kuti Mwari ari kutendera kuti zvakaipa zvivawire. Hanzi ivo vobva vaona warning yacho, votendeuka pane zvakaipa, votanga kurarama zvakanaka. Hanzi naMwari, even ndirini ndoenda pawarning iyi, ndinochinja, handizoite zvakaipa nekuti vanhu vatendeuka. Vatendeuka. Saka hapana Saka nyaya hakuna kunzi uyu yepredestination. Akanyorerwa, akagadzirirwa kutopara. Aiwa, hakuna. Chiri kutodiwa naMwari ndechekuti vanhu vese vaponeswe. Amen. Zvekuti dai taida kutaura kuti vanhu vakanyorerwe chika, tingatoti everyone is predestined to be saved. Munhu wese akasikirwa, anoraramira kuti aponeswe. Ehe, ndozvitori mubhaibheri, kwete kuti kuna akatonzi uyu ndoda kuzongomurova ndidhile naye. Tikatendeuka Mwari anochinja. Tine good case study, pastor, yeexample yepazvakaitwa naMwari nguva yaJona kuguta reNinivha. Verengai pana Jona 3 vhesi ya1 kusvika pa4 munzwe. Jona chapter 3 vhesi 1 kuenda pa4. Zvino shoko raJehovha rakasvika rwechipiri kuna Jona richiti, Simuka uende Ninivha, riya guta guru, undoriparidzira zvandichakurayira kuti uparidze. Ipapo Jona akasimuka akaenda Ninivha, sezvaakarayirwa neshoko raJehovha. Zvino Ninivha raiva guta guru guru, rwendo rwamazuva matatu kurupoteredza. Jona akatanga kupinda muguta, achifamba rwendo rwezuva rimwe, akadana achiti, Kwasara mazuva ana 40, ipapo Ninivha richaparadzwa. Jona aitotaura kuti kwangosara 40 days chete, Ninivha yaizoparadzwa. Saka toda kuona kuti 40 days padzakakwana, Ninivha yakaparadzwa here? Verengai vhesi 5 mosvika pa9. Jona chapter 3 vhesi ya5 kuenda pa9. Yes. Vanhu veNinivha vakatenda Mwari, vakatara nguva yokuzvinyima zvokudya, vakafuka masaga, kubva kuvakuru pakati pavo kusvikira kuvaduku pakati pavo. Shoko rikasvika kuna mambo weNinivha, akasimuka pachigaro chake choushe, akabvisa nguvo yake akafuka saga, nokugara mumadota. Akarayira, akaparidza muNinivha rose chirevo chamambo nechavakuru vake achiti, Vanhu kana zvipfuwo kana ng'ombe kana makwai ngazvirege kutongoravira chinhu, ngazvirege kufura kana kunwa mvura, asi vanhu nezvipfuwo ngazvifukidzwe masaga, ngavadane kuna Mwari nesimba, ngavatendevuke mumwe nomumwe panzira yake yezvakaipa, napakuita nesimba namaoko ake. Ndianiko ungaziva? Zvimwe Mwari ungadzoka akazvidemba, akadzoka pakutsamwa kwake kukuru, tikarega kuparadzwa. Ipedzisei. Mwari akavona zvavakaita, kuti vakatendeuka panzira yavo yakaipa. Mwari akazvidemba pamusoro pezvakaipa zvaakati ndichaivaitira akasazviita. Mazvinzwa vateereri. Ndiye Mwari ati 40 days Nineveh iri kudii? Iri kuparadzwa. But ndiye Mwari asina kuzoiparadza. Ah. Chakonzera chiya Kutendeuka kwevanhu. Kutendeuka kwevanhu. Saka yeNineveh inoita kunge iri nyore pakuti vangaudzwa 40 days zvinokakutyisa. But unoziva here kuti tine nyaya yatiri kugara tichitaura pastor muno mustudio Yesecond coming. Yekuti Jesu ari kuuya. Nyika ino iri kuparara. Nengari yekuti hapana madate. Pane kakurivara kari kuita vanhu. Verengai munzwe Muparidzi 8 vhesi ya11. Muparidzi chitsauko 8. 8 vhesi ya11 munzwe zvainotaura. Pane kakurivara kanoita vanhu zvinhu zvikashaya madate. Verengai munzwe. Kutongwa zvakusingakurumidzi kuuya pamusoro pebasa rakaipa, mwoyo yevanakomana vavanhu inotsungirira kuita zvakaipa. Maonaka ndozvakaita Nebhukadhineza because anga asina kuudzwa time kunzi muti uchatemwa riwi. Iye akangoudzwa kunzi kuti muti usatemwe tendeukai. Saka paifamba time akapedzisira kuti vafanira kuchecha vanoda kungotivhundutsira. Andimazviona manje ka? Haana kuziva kuti nyaya inge ichiri pending kuti muti urikuda kudii? Urikuda kutemwa. Urikuda kutemwa. Inzwai vateereri vedu, kutaura chokwadi nyaya haisi kuvabati chete ana Nebhukadhineza anhasi, iri kumunhu wese. Patinopiwa mukana wokutendeuka ngatiushandisei. Ndokuti zvinoda kunzi zvitiwire zvisauye pamusoro pedu. Mwari akathreatena, it's conditional upon repentance yedu isusu vanhu. Saka pane apa muti uyu wonge uchimirira Nebhukadhineza pastor. Pane pari kuramba pachitaurwa nyaya yedemo nemuti. Chimboendai kuNew Testament munzwe. Ndoda kuti muverenge Ruka 3 verse 8 na9. Mozoenda pana Ruka 13 verse ya 6 kusvika pa 9. Ruka 3 verse 8 na 9. Iverengei. Naizvozvo berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka. Musatanga kureva mumwoyo menyu muchiti, Abrahama ndibaba vedu. Nekuti ndinoti kwamuri, Mwari ungamutsira Abrahama vana pamabwe aya. Zvino sanhu ratoiswa pamudzi wemiti. Naizvozvo muti mumwe nomumwe usingabereki chibereko chakanaka unotemwa ukakandirwa muchoto. NdiJohn ari kutaura nerudzi rwechiJudha nguva yaaiparidza. Saka vanhu vaisada kutendeuka kuratidza kuti taavanhu vagashira Mwari. Vaida kuramba vachiita zvechechi chechi. Vachingoti Mitemo ndoti. havachengete. Kubhabhatidzwa vaitoramba. Mitemo vachiita zvese nezvimwe zvese zviri muBhaibheri vachiramba. Saka akabva avati, imi rudzi rwechiJudha, muri kumboziva here kuti demo ratosetwa? Ani mazviona ka? Kuratidza kuti Rudzi rwese. position yemenge muri muchaderedzwa, yobviswa. Muchabviswa ipapo. Muchabviswa ipapo. Saka nyaya yemuti unoda kutemwa haina kuperera ipapo. Izonzwai Jesu auya pana Luke 13 verse 6 kusvika pa 9. Ruka 13 verse 6 kuenda pa 9. Zvino wakataura mufananidzo uyu, Mumwe munhu wakanga ano muvonde wakanga wakasimwa mumunda wake womizambiringa, akauya achitsvaka zvibereko kwauri akashaiwa. Ipapo akati kumurimi womunda womizambiringa, Tarira, ndauya makore matatu ndichitsvaka zvibereko pamuvonde uyu, ndikashaiwa. Uteme! Unotadzireiko pasi? Akapindura akati kwaari, Ishe, muregei henyu nhaka, kusvikira ndichiurimira nokuuisira mupfudze. Kana ukazobereka zvibereko, zvakanaka, asi kana usingabereki, mungazoutema zvenyu. Vari kuramba vachipa chirahwe cherudzi rwechiJudha. Jesu anga akutaura zvikanzi, vakomana, ndatoo nemakore 3. Aitoziva paakatanga kuparidzirwa naJohn kuti 3 years dzakwana. But hapana shanduko wani. Hapana shanduko yandiri kuona. Rudzi urwu ruri kutibatsireiwo. Madii kurutema? Zvikanzi, ndaichengeta garden, ndokumbiriso imbondipai 1 more year. Maybe pane manyowa anga asipo. Tinyatsoutimbira timbira pamwe ungabereke. Zvikanzi ukasazobereka hawo ipapo mungauteme. Uteme. Chandafarira nyaya yacho ka yapera isingazotudzo chii chakazoitika. Chakazoitika, yeah. Kuratidza kuti Mwari ane tariro kwatiri pese patinopiwa mikana. Munoziva here kuti vateereri kune mumwe akatoraramiswa naMwari unzi angonzwa chimwe chidzidzo chichaitiswa paredhiyo. Saka mikana yatinopiwa ikai ngatiishandisei because zviri kutoita kunge zvinonzi demo rakatosetwa pastor. Ende unoziva kana zvichinzi demo ratosetwa, tiri kuti kudzoka kwaJesu. Ndizvozvo, But pastor. Jesu ka anogona kuzouya tanguri tafa kudhara bete. Mazviona? Ende hapana anoziva dhedhi rekuti ndichafa rini. Unongomuka zvatoitika. Zvatoitika. Saka ngatishandisei mikana vateereri. E hanzi tiri kumbodhigira. Saka mukuona patiri kuita chirongwa ichi vateereri, nganditaure nemi. Ndokumbirisa vateereri vedu, shandisai mukana uyu. Shandisai kudiridzira kuri kuita Mwari. Shandisai mukana uyu Mwari paari kuisa manyowa achidiridzira. Ngatiitei zvibereko, ngatitendeukei tibhabhatidzwe. Ndoinotaurwa naIsaya 55 vhesi ya 6 kusvika pa 7 inoti kudii? Isaya 55 vhesi ya 6 na 7 Inoti kudii? Tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngaasiye nzira yake, Ah, nomunhu usakarurama mirangariro yake. Yes. Tsvakai Jehovha achawanikwa vateereri. Mikana paichiripo ndozvakatadzwa naNebhukadhineza. Atoudzwa kunzi mambo nyaya iyi togona kuiavoida iyi. Itai zvakanaka mutendeuke. Akatadza kuiavoida because akafunga kuti kutyisidzirwa. Muchitiona tiri munomu patinotaura nyaya yekudzoka kwaKristu hatisi kutyisidzira vanhu. Inyaya iri muBhaibheri yezvokwadi. Jesus is coming again. This world is going to be destroyed. Vanenge vakatenda kuna Mwari vakabhabhatidzwa vopiwa simba rekuchengeta mitemo yaMwari ndo vachazowanikwa vachiponeswa pastor. Ndoda kuti kuverengera vateereri vhesi rekupedzisira mozovayeuchidza nyaya yepurogiramu iri pamberi apa. Matthew 13 vhesi ya 31. Taatichitaura zvemimwe miti ida kutemwa iyi. But chirahwe chemuti ichi ka kana chakamirira umambo chinogona kumirira umambo hwaKristu. Inzwai kuti chinotaura sei pana Matthew 13 verse 31 to 32. Mateo 13 verse 31 na 32. Yes. Wakaisa pamberi pavo mumwe mufananidzo achiti, Ushe hwokudenga hwakafanana netsanga yembeu yemastadhi, yakatorwa nomunhu akaidyara mumunda make. Iyo iduku kumbeu dzose, asi kana yakura ihuru pamiriwo yose. Inoita muti wakakura ukadaro kuti shiri dzokudenga dzinouya dzichigara mumatavi awo. Eh, ndiJesu paaifamba vanhu vaishamisika kuti chiiko chaanoda kutitangira netuvanhu twerufu twaanofamba natwo. Zvaishoreka stereki kuti chii chavari kuparidza paridza. Ndobva abva avaudza zvikanzi zvinoita umambo hwaMwari hunoita kunge hwakapusa pusa huchitanga nevanhu vashoma sekatsanga kaya kaduku. But kakangodyarwa bedzi kakabata muti unobuda ipapo zimuti. Ende zimuti rinotozokura kupfuura miti yese iri mumunda. Zvekuti shiri dzinouya dzosikogaramo. Ende paakapedza nyaya haana kumboti uchatemwa bo. Auya hautemwe bo. Saka muri kuona patiri kutaura nyaya yeumambo hwaMwari, aireva umambo hwaMwari. Kuti hauzongokaruke takuenda kudenga ba. Patiri kutoparidza kudai, muti uri kukura. Pamuri kutendeuka vadikani muchiuya kuumambo hwaMwari, ndoda kukuudzai this religion yeChristianity ichakura kupfuura mareligions ese. Kunyange ichiita kunge duku, wese kune vanochengeta mitemo vachipiwa simba naMwari kufamba sezvaanoda. Hanzi ndo uchakura pastor. Shiri dzese dzoga apa hapana kutemwa. Hapana kutemwa forever eternity tiina Kristu. Amen. Ndokukokai kuumambo hwakadaro. Ndokukokai kumuti wakadaro. Bhabhatidzwai mutendeuke. Taurai nevateereri vedu. Tishandise mikana vateereri, tinodawo kutendai. Muchirongwa chedu chino ichi tafunga kuti zvakanaka kuti timbosanganawo munguva dzemanheru tichiita hurukuro sedzatiri kuita paTV neparedhiyo. Saka kubva musi wa5 kusvika musi wa6, musi wa11 May, 5 to 11 May, tinenge tichisangana nguva dza half past 5 kusvika half past 6 kumanheru vanhu Pa vabva TV apa. pa TV. Paredhiyo tete Zimbabwe tete tichisangana 9 kusvika 10 PM. Manheru ayo. Manheru ayo. Semumadate 5 to 11 May. To 11. Asi musi wa 11 unenge uri musi weMugovera. Tichasangana mangwanani zvakare. Tichakuudzai kwatichasangana, venue yacho muchaziviswa. Asi tinosangana mangwanani nenguva dza 9 o'clock. Timboitawo mukana wekumboonanawo feya feya. Tichikurukura, kubvunzana nekushingisana nekukurudzirana. Mwari vatiitire zvakanaka. Kana pakaita mibvunzo kana zvimwe zvinoda kuti tibatsirane, ngatifonei kunhare dzinotevera 0775 460 175. 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari akuchengetei, tisangane muchikamu chinoteera.